amadziripi Godfrey iwe mukana na Shadrach iwe mukana na Erika ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezara vanoda pfuma yavo namakawirirana yani mbori dzako chitupa nemari yayo kusara izvozvo ndiGodfrey amadziripi achitaura kuna Shadrach naErika mukana. Sorry, gentlemen. Shadrach mukana nakatora mwana wangu so 13 October. Relata kwe 2023. Choka. Mananyana ndani. Shandio. Shandio, right. Oh yeah. Now you told me Shandio. Kakakati baba kwa wenye mulumu wa Right, atora mwana uyu musi wa 13 October. Tiziso. Right. Tikangotarisa tikati sezvo November uri mwezi wembudzi. Hapana anogona kuuya kuzodi sokuzivisa. December 11 ndipo vakabva vauya kuzozivisa. Right. Kupanana list jeni. Mwana ndanga singaona naye nguva yese. Asi mwana anga ari mujeri nevamweni. Kuti ataure semwana akabva achita zvekutizira anga asingakwanisi. Pavanogara hakuna network. Kana kuti mai vacho mai vambopota kuti bvunza kuti ndifundira mwana aite dzimafoni anga akati dzimafoni. Network yachinonetsa. Musi wawaidzobvisa mari ndomusi watakatanga kumva kuti mwana ari munguva yakaoma. Achitaura kuti day 1 baba handakubva chinonzi peace nekuda kwamwe. Apa musi wacho waabva pamba akatoita kudzinaswa namai vake mwana mukadzi wangu akanga achifana kuuya kuzondigamuchira ini ndichibva kumugaundi. Mwana ndakasvika pabhasito pasina. Mwana anga adedzwa nevamwene vacho ivavo. Mukutanga zvaita sezviri kunakidza. Yaundione didi. Mwana akadhireya ari kumba kwavo. Ini ndichisvika kumba pabhasito papana munhu. Mai muri kupi? Mai vanogadheni. Mai vakashinga kufamba kuuya kuzondigamuchira neshungu mani. Mwana wandatuma kare kare. Mwana haana kuoneka kamai kuti akuenda kwaadezi. Right. Achingosvika pamba nonga kuma 7. Mai vakabva vamhanyisa mwana. Ponga uri kuti nguva yese. Hapana chatakaziva kuti Shadi uyu akahwanda wari pasaidi ari kuteerera mwana achidi achidzinganiswa. Saka takangoti pamwe mwana kuti angodzinganiswa ngwadi achadzoka hake pamba. Makuseni hatikuramba hamuna mwana. Izvo mukomana akabva angoti zvapashata hatichienda. Asi mukomana achinosvika kuti mai mwana uyu atasura tinaye kuno atodzinganiswa. Mai vakatanga kuvhara madhoa kubva vapanduka kunga vasingazivi mwana uyu. Unomupei panapa? Hapana sadza. Zvozvi anchirwara. Chichi. Achikuvarwa madhoa. Right. Tabva ipapo. Sadombo ari munhu. Sadombo wakasarudza ihanzvadzi yavo apa. Asi achigara kwandiri ini ari sabva kwandiri. Saka inini ndiri munhu akanga atosununguka kuti zvazvina sabva kwangu mukati. Pamwana muna kuzvigadzisa zvikadii zvikadzira. Ndakabva ndamutaurira. So. Akati zvindinetsere ndiriwe mudhudhu ndiye ndinogadzisa chi. Ndibva vanosvika ikoko saka sehanzvadzi nehanzvadzi handingazozivi zvavanotaura. Pamwe vataura mumwe vanorwadza vanozouya kwandiri vamasefa. Vakanditi tagadzirisa zvinhu hama dziripo. Zvekuti ndasiya ndati zvandafarira ndikuti vana vakuda kunobika vega pasaidi panditori nomumwe musha usina munhu. Vana vakuda kunobika. Asi mai avo hapanoita 2 days vakateera kumba kuyavo. Kune mwana uyavo. Osvika kwakwana sefi iri panze. Matemba ari panze. Kwakutanga zvinhu zvinetesi kupanapa. Zvinhu zvacho ndianogona kuzvingatingosamaraiza. Zvinhu zvacho anogona achikwanisa kuzotaura agotaura ega zvezvinhu. Ndisvike pane point yangu. Right. Vakamudzinga kanoganda katatu mwana uyu. Iye nyaya achizama kugadzisa zvichiramba. Kusvikira musi wa 14 ndo wazonyatsobudira January. Kuroti pane 3 months. Ndati akanga aina musi wa 13 October. Pane 3 months. Right. Havana kufunga kuti ane nhumbu iri mwana uyu zvaagarawo 3 months. Mwana akasima chibabheti chake, akasima fodyo, akasima mbiri nzungu dzake.
but havana kuzvirangarira kana kuti zvati mudzosera kuna baba wake wainge wane dambudziko rini mazvi kubva musi wa 14 ati havana kumbotaura neni. Munhu waingotaura naye ndiye munyaya. Ini ndakangovatarisa kudai munyaya wanga udzoka zvekuti ndine mamwe maaudios ekuti kana kuri kuti pane zvinhu zvanesa dare ndaikumbira kuzomavu zvandaiturigwa vadzoka kuya kuti akaoma tasimbozama kudai tasimbodazama kudai ichingozvisangu mupfungwa. Saka ndabva ndaona kuti ikodzero yemunhu kuramba munhu kana asingachamuti. Ikodzero yemunhu yaatezvarawo kuwana pfuma yavo nekuti andingati mwana webva grade 1 kusvika form 4 naine manzarati vamwe kungozinzi njee kuda nikabhegi kako vakaramba nemapureti akanga atenga vakaramba negrosari randakanda tombongedzera futi mwana mwana zvikanzi kuda usina chinhu mwana akabuda paya asina chinhu. Saka ndibva ndatoona kuti atisina ukama. Saka mukwasha kuti andivo zvinoenderana neiyo ndo nyaya yavo ani pamwe izvo zviri kutaurwa Shadrach naErika munoda chii kuti rigarazana matichina munodei kuripwa nei? Ndakaita kuti list yangu yatakapana vamwe kuti vane pfuma yavo yamakawirirana pamakauya kuzoti matsvakire kuti tisina bhava mawirirana zvamakawirirana ichokwana makawirirana chii ndikurangu meshani ndikurangu muni ndozvinongwa zvose zvida zvikuru tarisa taurai sambu danga zvamai mombe yo mai sambo mangaisitana mari sambo ndakamura nenhare danga ndakamisira 7 mombe ndikati 2 dzinotsika 2 dzinotsika 5 dzemari masungiro mbuzi mbiri Germany ndakamisira 450 kuti mombe mafuza dum 1.2 izvo ndo zviri kutaurwa nemukwasha wenyu naatezvara wenyu. Saka munoti chii? pamusoro mambo pamusoro vadare mambo chete maitaindi kundidzidzisa zviri kutaurwa nababa zvimwe zvacho ndiri kutendera nazvo, zvimwe zvacho handisi kutendera nazvo. Inini zvishuwa mwana wangu anga ine musikana wake, iye Shandi uyu aingondototi ndine musikana wake. Zvishuwa zvavataura kuti ndandisipo ndichirwara, zvishuwa ndandisipo ndiri kurwara. Ndobva amukurungai wangu akandifonera ndiri pakurwara. Ndobva wanditi muri sei, ndanzwa kuti muri kurwara, kuti ndiri kurwara ndiri kuharare. Handisi kunzwa zvakanaka. Zvikanzi alright, kana mauya muzondifonera madzoka. Zveshuwa ndakadzoka kandeta 1 week ndadzoka. Ipapa kuchipatara ndanadze ndonozorora usanyanye kufundisa ndobva ndagara. Bvawawo havana kuya mukurungai, asi mwana wangu akandifonera akati mama Shandi ada kuya kuzokuonai. Ndikati ngauye akazondiona. Ndobva auya musikana akasvika zvekuma 1 dzemasikati.
asvika zvekuma1 masikati takatogara pavharanda ndobva tapedza patabikirana patapedza zvikanzi asi ndoda kuenda kuchechi kutabrets ndikati aiwa pana chakaipa patagara saka ndichitarisa nenguva dzakati ndoda kuenda kutabrets ndikati zvino ndingadzinga munhu auya here pamba ndobva asumuka kuma2-4 wachienda kumba wakuchiti mamhanda akuenda wakaperekedza nezvishuwa namainini vanga vari pamba nemukomana wake ndokuenda ini ndokusara ndokubika chikafu ndasara ndabika chikafu pamba ndopandakati kunze kwakuti kuma7 ikoko mwana wangu mukomana akandisira message akati mama ndikuenda shandi ndopandakati kuuya nashandi chirudzi chipi shandi pabva kumba havana kuziva mwana auya kuzoshanya auya kuzondiona ini ndikubva mukurwara saka kuuya kwamubva kurwara ndomukutorana here ipapa pandakabva ndazvipa ndanyarara ndati gare ndopandakazona futi message yakapinda kufoni mangu kuti apavharaira saka ipapapa semunhu ndine BP ndakabva ndakwira BP pandapinda pabvandalala ndobva avo vasvika pamba nandiri mubedroom mangu mandolala mukomana akavhura dhomu ndokuisa musikana kuseri kwedhomu kitchen aimuisa kuseri kwedhomu kitchen ndobva auya kubedroom kwana ndakarara saka time dzacho handinokwanisa sekuti ndandiri munhu BP yangu yange yapira ndobva ndamboedza kuda kundikamfota kanzi mama nyeri panapa ndekuti ndasvika nashandi asi ndagumira mubereri shandi asvika ndobva atanga kutemwa nezvidhina namama wacho ndikati vanomutema vangasi kuziva here kuti mwana auya kupi ndikati yanga chizviziva ndikati nashandi newangu mukomana mama ndozvatopo nezvadini zvaitika ndikati aiwa pana chakadini chakashata ndakatora time kuti ndimuke pamubhedha ndiende kubhozi ndiri munhu ndine BP ndobva ndazomuka chandakakwanisa kubvunza mwana wanawo ndakati nai mumishando iwewe pauya kuno wabva here kumba waoneka mumai wako zvikanzvishuwa ndawaoneka ndikati saka zvokuzokutema nezvidhina muchimhanya kwesvika ndashaya nguva yekutaura namama wangu nekuti mama wangu wakuva kungonditema nezvidhina baba vanga varipo here zvikanzi hongu vanga varipo ndobva ndagara ipapo ndakataura handidi kunyepa kuti ndakabatika ndikati honeni state yandiri panapa ndiri kubva muchipatara panapa handina kana sendi inini matorere ehunhu inini handiyadi ndinoda vanhu vanotorana negwara rakadi rakanaka ini ndichitarisa panapa ndirichirikadza handina pekutangira saka kana makundijuma saizvozvizvo inini hangu handizvifariri ndandichitarisira kuti zvatakaronga panapa zvokuti mwana uyu tichamutora tarima takohwa ndozvatichaita saka izvozvi ndinotangira papi ndobva tagara pasina 1 week watorana vanhavo musikana nemukomana wakabva watorana ndobva tikuenda ku18 inanozoti ku18 kwawaenda kunini ndakangoti vanhu vari parudo ndobva waenda fawadzoka asi akakwanisa kunditaurira mukomana wangu wadzoka akanditi mama handizivi zvandaitwa zvakatichiita handizivi kuti zvinorevei ndikati zvinorei uda kuti chikwewe zvikanzi mama tapiwa nhombo ndobva tasvisviniswa umwe achisvipirwa umwe tichitendedzwa chidirwa mvura ndikati ko zvakabva kupi musi uyo handina kukwanisa kuti ndiwabvunze ndobva tati after 2 weeks ndakati ndiri pamba zvikanzi namainini ndiri kurwara wanga wabva kumira wakabva kuti ndiri kurwara ndowati ndiri kurwara ndobva wati ndikati aiwa chiende kuchipatara mobva mazonobatsirwa nanambuya wekuchechi kwenyu ndobva waenda ndobva wadzoka manheru wanavo wakadzoka kuma5 ndobva ndasvika ndokubikira murwere wangu angati ndiri kurwara angaenda nemwana wake mukomana ndobva ndawadya chikafu nguva yekuti takunorara takati ngatinamate ndobva taenda norara ini handina kuzoti vanhu havana kuenda norara vanhu vakabuda futi usiku ndobva waenda ndikati saka tatakaronga nyaya dzekurima ndamuka makuseni ndobva ndakaona zuva rakwira ndikati ko wandotati ava ndowane juti rekubopa mombe iye mukomana wangu ko ari kupi pamwe munhu arara achirwara ndokuenda kumba kwao ndakanoka ndikati ko chii ko zvatakaronga nyaya dzekurima mwana akanditi ndakaneta ndikati wakaneta nei zvikanzi takaenda kuseri kwegomo uko ndikati kuseri kwegomo nguwai zvikanzi temu dzatakaenda kunorara ndozvandakati kune mukomana ko imini munobuda sei pano makati muri kurwara mukaenda kuclinic ndikakuti endai
kune munhu wekuchechi vanokubatsirai then modzoka pano. Indi kuti murwere arara imi makutakurana kuenda kuseri kwegomo kunei alright kodai makasangana nezvamakasangana nazvo. Ndobva ndati komurora zvakabva kupi kuti munotorana muchienda kwamunoenda musina kunditaurira. Purazi zvenhombo izvi zvatanga rini mune mazuva mangani musati maapanapa asi makutoenda kwana 18 ndakafunza kuti muri kuvhakacha makuenda kuseri kwegomo neusiku muri kutsvaka chii. Ipapa ndakatsura mainini afa asi kuti muroro wangu zvekutsurwa hadi akatanga kumisidzana neni. Ndobva ndagara ndobva pambapa pakatengwa chimushini chigero chekugeresa musoro. Saka nenhau ye$4 yanga yakatorwa nabamuni maiguru wangu akaisa mumba. Nyaya yakaita hoyi pamba ipapo apa papauya waeni wangu wabva kumasvingo. Ndobva ndauya kumba vandazvinzwa zvikanzi ndo zvaitika pamba. Ndikati aiwa rege ndipedze program yangu yandiri kuita ndichazotora vana vangu ndigare navo pasi ende zveshuwa vanhu ndakapedza program yangu zvakanaka. Ndobva ndadaidza wangu mwana nemudzimai wake umwe ubamunini wacho nemudzimai wake. Ndobva ndakabvunza ndikati ko chii chakaitika pana ndikufambisa program pamba papaine wana wangu wabva masvingo. Zvikanzi mukomana mudiki akatsanangura zvikipo zvikanzi mama zveshuwa maiguru wakauya nemari wakaisa mubedroom medu. Saka ini ndakatora ndikaishandisa. Saka kushandisa kwandakaita mari iyi handinozoti ndeya maiguru ava. Saka maiguru ava vakabva kutanga kupopota pamba paine vaini vakati inini ndoda kutengesa chigero ichi. Saka chigero ichi ndobva ndatora mari yangu $4 handikati itei zvamafunga wachitaurirana ini ndandisipo wakazomwe wakunditsanangurira. Ndikati alright ndozvamaita ko mainini chii chachiitika nenyaya. Ndopakati bamunini munonyepa munyari. Saka vakada handisi kuziva kuti kuedza kuita sei but ini ndiri kutsura mhuri yangu but murora wangu wakada kuedza kuti kuvharira imba yacho yese. Ndikati aiwa mainini kana ndichikuunganidzai muno mumba ndiri kukutorai semhuri yangu. Saka kana ndichida kukutsurai ndinokutsurai sei inini ndimato kumberi. Chigero icho chakabva torobva unokanda mutoilet. Ndobva ndanyarara. Tiri kuda kuti titsure mhuri yangu saizvozvi. Ndakamuka futi ndikati mukomana ndikukumbira kuti undirimiro ndima yangu. Wona nguva yangu yemagwere yaenda. Saka ndinoda kuti undirimiro foro yangu. Mwakomana ndopakanditi mama handisi kukwanisa wonesora ranyanya kumunda kwangu asi ndichazoita after 2 weeks. Ndichiti nditaure nemwana mukomana muroro wangu anobva adhonza mwana mukomana wangu. Ndobva ndanyarara. Ko nhai sefi iri kuiteiko panze ne2 paketi dzematemba zvangonewa zviripo. Ndakada kuedza kuti nditsure murora kuti murora unozviitireko kuti sefi nezviro. Akandipindura akanditi mwana wenyu haasi yatenga. Ndikati hazvisizvo zvandiri kutarisira asi ndiri kuti sei masiya sefi ichinewa iri panze ne2 paketi dzematemba. Asi akandipindura akati handisiziva. Ndobva ndati mainini tiri panapa pamba handisati ndaudza vanhu inini ndiri murorwa pamuseka womwe ndiri mushama mukana nekufirwa. Saka vana vandakavatora nekuda kwekuti ndakafirwa. Saka inini ndiri musha muno masi ndanosuma vanhu vekwamuseka. Asi mimi nhasi mainini makundiitira minana. Inini panapa handidi mataiti enyu amunopfeka. Mainini handi tabva kumunda wakasara pamba. Wasara pamba tikaenda kumunda tadzoka. Ndakasvika mumba musina mvura yekumwa. Inini mumba musina mvura yekumwa ndopa ndakati mainini komba hamuna mvura yekumwa. Vakanditi iwo inini ndiri kumirira shati. Uyu iye mukomana wangu aenda kunorima ndiye atichaenda kunochera mvura nokuti handigoni kuchera mvura pamugodhi. Inini ndakasimuka ndikatora mugomo ndikaenda kuchera mvura. Ndopa ndakaona kuti handakanganisa. Chirege ndidzoke murora tora wako mugomo inini nditore wangu handei kupi pamugodhi. Takaenda pamugodhi ndobva ndasvika bvandanodhaya wangu mugodhi ndichida kuti mainini ndida kuona kuti pavari kutadzira nepapi. Ndakadhaya wangu bva ndakutura ndobva ndati chidhayai ndoda kuona pamuri kutadzira. Mainini vakati vari kudhaya mugodhi zambera paradonha apa wangu akapfeka handizivi twemukati ndizvo wangu akapfeka. Ndobva ndakati mainini pano ndakakutarai kuti chii honi zvamanditira pamba pewanhu patiri kuchera mvura. Inini zvemataita handizvikwanisi. Mainini vakandipindura vakati inini ndiri kuziva zvandiri kuzviitira. Ndikati pambori pamba paniko pamuri kupindura zvinhu izvozvo muchindipindura kuti panapa ndozvandiri kuzviitira.
Alright, ndapedza. Ndikati wakwenda kumunda, vanoenda nekanhu kapfupi. Munda wangu inini uri pakati. Zvekuti kunoti kumwe. Ndikati mainini munoendereko nekanhu kakadai. Kumunda muda kukotama sei? Mumunda mangu inini hangu handidi zvinhu zvakadai nekuti inini munda wangu inini kana uri pakati vari kuona zvamuti chimbondikotamirewo tione nekahembe kenyu. Wamainini vakatanga kupopota mumunda imomo. Murume angaenda notina. Murume ndopaakaenda. Ndopaakadzoka murume. Robva watanga kuchema iwo mainini wagara pasi nemurume. Ndikati aiwa inini ndite basa rangu nekuti tinodafa nenzara. Ndopataita basa redu. Ndobva wazopfura nepadhuze panandiri ndiri kusapura. Ndopandakada kuti nditaure nemwana kuti chiiko ndakanganisere nekutsura mudzimai wangu. Uyu wangu akabva adhonzwa nemukadzi zvikanzi hande ini ndinoda kuenda kumba kwedu nekuti mai vangu vanondida. Ndikati zvinei itai zvamuri kuita ndisare ndichisapura. Zveshuwa wakaenda. Ndikasvika mainini varongedza. Inini pa3 months dzandagara nemurora wangu ndofunga kaenda achiterwa kanokwana kuita ka4. Hanei kuti mumba hamuna muda kusakura muda kuitwi. Ndakasvika pakutsura kuti murora wangu alright kumunda usida kuenda kunosakura. Inini ndindakabata badza kunovabasira fodya yawo kusakura. Ivo varipo. Ndakazoti ivo muswembe wesefi. Ndikati nemainini kumunda hamusuda kusakura. Pamuri chepu hamusuda kusakura. Kokuti renyu badza mukakuisa ruwanzi. Alright ko mumba mamakamira murutadza here kutsvaira mumba. Zvikanzi inonzi one life. Ndikati aiwazve hamungashayi chimwe chamunokwanisa kuita. Saka handisi kuziva kuti watungamiri wamambo handizi kuti handikodzi here kuti nditsure murora apinda mumusha kuti inini zvatinoda kufamba nenzira dzakati. Asi ndakazosvika pakutaura kuti munditorere zvamakabva nazvo kumusha kwenyu kuya nazvo panapa. Inini kana masvika panapa ikeizve pano. Ani pamwe muri kundishora nekuti musha mandiri hamusi mangu, musha mewabereki wangu. Asi achitorwa mudzimai uyu akasvika tisina kana tiri pastranded, tiri panguva yakaoma semunhu ndandabva muchipatara. Takabudisa mombe mudanga tikatengesa kuti tione kuti tizivisane nanatezvaro. Zveshuwa mombe yakabuda mudanga. Tikatengesa mombe yo300. Madzingirwo akaita mainini vakwai vasina hembe. Tikabva tati pamari yamatengesa mombe madi kuti mubvise imwe mari mutengere mudzimai hembe. Angasina kana zambia. Ndikatora zambia rangu ndikatora nyora ndabharira pandawapa ndinondora inaro nhasi. Saka ndikati yasare ichienda munoita tizivisane nevabereki. Ndobva vanobvisira mari iyoyo. Kubva musi watabvisira mainini wakaita 2 days 3-4 wari kuenda kumba kwavo. Ndikangowatsura kamwe kanhu wanoti ndiri kudiwa kumba kwedu. Mwana wenyu aiti here kunditera kumba kwedu. Wanoenda kumba kwavo. Saka handizivi kuti ipapa ndinokanganisa here kuti nditsure mwana uyu nemashoko anondipindura. Manzwa akazondipindura musi wekupedzisira. Akandipindura kuti hamunyari imi maini. Saka imimi saka muchisimudza mhepo yekuti mwana wenyu akaareshati arumwe nenyoka. Hamunyari nezvamuri kundiitira panapa inini izvozvizvi muda kutondurai nashandi uyu. Saka inini ndichipikisana nemudzimai inini pamba pangu papari padhuze pane mudzimai akabva amhanya. Ndobva abata mainini kana vamwene vachitaura munopindurire akabva amira pakati pemukwa ndokutaura akataura mashoko anoda. Kusvika ndakasiyawo nezvinazvo zvakadini zvakadaro. Vachirima mumunda vanhu ava vari 2 nekuti ndakapa mutemo kuti iwe wariora munin'ina wako akarora. Makuenda kumunda mumwe nomwe ngaende nemunhu wake. Asi mainini vakamira pasi pamusoro pechitsuwi akataura akati inini handina kuya pano kuzorima. Hazvo zvandakauya pano. Asi kuti tsvaga mukomana wekurima. Ndikati musi wekutanga ndakati ndezvekunyepa. Musi wechipiri ndikati ndezvekunyepa. Umwe musi vandaenda vandawawandira. Vari kurima. Nzungu dzavanga mukanda ndedzawo. Vakamira musi wekutanga mwana wangu ari kutsurwa udaro sekuti mundo ndiri pakati. Mwana akatanga kunga kuipa kuti kuda kuvhara zviri kudini zviri kutaura. Pandakahwanda inini zveshuwa ndakanzwa mainini vachiti inini hazvo zvandakaurira pano. Inini ndanditsvaga mukomana webasa nekuti ndanozotungamira mombe. Saka ndakumba ndakutsura futi mainini one state yatiri pamba napamba.
mukomana webasocha ada kumbobva kupi uye mari yacho da kumbobva kupi. Ndakafunza kuti kuya kwamaita makaita mubatsiri wemwana wangu. Ini ndakatika chido chekuti regei ndibudise mombe. Tatine mombe 2 asi takadecide kuti tibudise mombe 1 kuti tizivane nevabereki. After all, mama wacho wamukurungai vangu wakapfura nepamba wachienda kunotenga beans. Ndobva watena nepamba ndikati maita yenyu mawi. Mufunge wanonditi mukoma tinomukoma nemuningi tuvana bonga tisi. Ndokati maita yenyu mapfura nepano matoita basa. Ndaisha kuti ndinokwanirei kufungwa handina. Saka mai ndoda kuti ndikutsanangurirei zvandikusangana nazvo pakati pemhuri mbiri idzi. Mai wakada kushuwa kunga vasuda kutambira zvandiri kutaura. Asi ndobva ndazoti aiyo mai inini kana muri mai washati muri mai washandi imi muri munin'ina wangu ini ndiri sisi wenyu. Kana vana varorana tiripo kuti tiwake vana. Ndoda kuti ndisangane neye ndikutaurire zvandikusangana nazvo. Nekuti pane kuti muzonzwe motaurirwa kunzi inini ndiri kuti ndakavatsanangurira kuti mwana pana basi kunditerera. Ndikada kuti ndimutsure ini inoita mhosva pamba ipapo. Handina chandinotsura chandinotambirwa nashandi. Nhasi uno ndasangana nekukandirwa chigero mutoilet. Nhasi uno ndasangana nezvakawanda zvandasangana nazvo. Saka ndoda kuedza kuti imimi titsure mhuri yedu nekuti kana vana varoorana imhuri yedu. Dai tagona kuti titsure mhuri yedu imba yavo iende pai iende pamberi. Saka inini handisi kuziva kuti kushaisha kana kuri kushaisha mambo nditonge. Nekuti ndakafunga kuti kutogonawo ndoda kuwaka imba yevana vangu. Nekuti arikona dambudziko iri ndiri paground. Ndinotukwa haikona zvekutamba. Kana nhasi uno kana vandauya nawo ndofunga unondipupurira. Village rese rinomira kana mwana wodhaura pakati peruwanzi. Handina nemuromo pane mwana akagara. Saka ndakatozviona kuti pa 3 months dzandagara nemwana uyu inini hangu handikwanisi kuti ndigare munhu anondishaudha pamusoro pekuti ndiri kutsura. Handizoti kutsura kwakashata here kana kuti kutsura udini. Saka ndakafunza kuti inini mama wacho patakapedzisira kutaurana mama wacho akanditi zvakaitika ngatichitange zvinyowani. Ndikati alright. Zvinyowani zvacho ndizvo zvaabuda nhasi zvekuti ndachiswa muno mamambo Makon nekuda kwekutsura murora wangu. Ini murora handina kumudzinga. Akatora bhegi rake akati inini apedza kundishaudha akatora bhegi rake akati inini bhegi rake anga ine secho yakauya ine twembe twiri yakauya natete vacho. Akazunza akati inini ndiri kutoda kuenda kumba kwedu inini ndakutorongedza bhegi iri bhegi. Paakarongedza murume akanga asipo akarongedza bhegi akaita sei akaenda. Ndikati handipe kutanga achienda. Vakazouya kechipiri natete vacho ndofunga nasamukuru takagadzirisa nyaya tigogadzirisa nyaya iyi samukuru natete vake varipo. Asi takakoma rekuti inini pamba pandiri kuraramira pamba pababa wangu. Saka chiripo ndechekuti shati nashandi ngavaichiende zvavo kumusha kwamuseka kunova ndokumba kwavo. Nekuti inini kana munhu asinganditeereri pamwe vane kwaanotera kune matirausi bosi inini ndakazvimirira ndinosvigarira ndega nditongori shekazi ndakatofirwa nababa namai murume akafisha. Saka ndakachengetera vanavo pamba pana baba vangu. Saka ndozva ndiri kusangana nazvo. Iro wadare mabvunza yekumurora pane panisina fundzisa mai waoita pane patara kuti murora wake aimutanira kuzoita mubatsiri washadi plus wataura futi kuti shadi wacho futi munini washadi atori nengozi atori mai guru pambani. Ari kutara kwese kwamaita nyaya yenyu handina kumunzwa pamataurira shadi murwerere anorwara nepfungwa here zvekuti munomhanya muchengeta maningi kana kuti haana simba rechirumewo iye shadi haambombomubvunza kana kumutaura eri mauto ndotomutaura zvekuita imimi shadi munotomutaura zvekuita idera here mwana wenyu kana kuti bozi munokumumirira chaizvo pamusoro inini saka ndati kudzidza hakupeni. Shadi ane zvaanotonditadzirawo. Saka vana ava ndichivaona vachipinda mumusha ndakavatora sevana vangu. Shadi wacho kubva pawakatorana ndakatomutaurira kuti shadi iwowo wakaenda ku18 zvakabva kupi kuti munoenda muchinopfugama muchisviriswa matombo zvakabva kupi. Ini ndakatomushowa iye shadi ndikati nhasi uno makafamba usiku
mudei maune chamakasangana nazvo nhasi unozvimatorana handisati ndazivisa mhuri yenyu makunobuda muchifamba neusiku chamuri kunyanya kutsvaga chii chamusingandiudzini shandi akanditi kwandiri kuenda inini shandi akanditi ku18 kwawakaenda ndoda kuenda kwandaibatsirwa ndiri kumba kwenyu iko kwakaenda kuseri kwegomo ndikati shandi chini kuti muende muchifamba usiku akandipindoti shandi akanditi handei kuchechi kwangu kwandainamata asi ndakapindwa ndikati inini kana maapanapa tine chechi 1 ende muri kutsvaga chii chamusinganditaurini semubereki kuti isusu tasangana nedambudziko rakati saka tiri kufamba neusiku neusiku. Dare iyo shandi une makore mangani? 18. Mawasika 18. Saka wangu warohwa unye 17. Ndikuona kuti nyaya kutaurika irikutaurika chaizvo mai avo vari kupindura sekukumbira kwamaita kuti vange vachitaura pavanoziva maererano nezvataura. Asi manje kana ndiri kutarisa ndiri kuona kunge inonotiburitsa futi patinofanira kuti tifambe napo. Nyaya yaverengwa nemunyori ndiyo yaida kuti ipindurwe namai avo. Vatsanangura avo havana kukanganisa, vari kutsanangura zvavanoziva. But nyaya iri pakuti izvo mwana wavo uyu akatora mwana wababa. Baba ava ndo vaakuchema maererano nechimiro chaane mwana wavo. Saizvezvezvi mwana akazvitakura. Ndiri kuona kuti ikoko ndo kwatingafamba nako. Uko vakutoda kuti vatozogadzirisana ivo pachavo, asi nyaya iyi yambokwanisa kuti itongeke mukati medare. Iyo wataura zvakanaka ishe Chikungu. Pafurwa nyaya ndekekuti tezvara wake vari kuda pfuma yavo. Wakanditsanangurai tezvara watsanangura pfuma yavo nemauriro yakaita nezvavari kuchemera kwatotaura nekuti ikodzero dzangu kuti ndiwane pfuma pamwana wangu. Achichazoita kuti mai avatsanangure nyaya iyi ngechekuti mai wati padei 1 kusvika patakagara panapa mwana wangu akashaya zororo kwamukana. Ndochazoita kuti mai avatsanangura kuti waonese chaita kuti nhamo yekusagarisana yaibva zororo kuti mukatarisa yaibona pane machongwe mai chongwe duku rechirigoni nechongwe guru reheko ndo zvakasangana. Saka mweya miviri ikasangana pane kamwe kanokurirwa nekamwe kamweya ndo nyaya. Nenguva iri kutaurika kuti vanhu vakagara wese 3 months chete tezvarawo utomhanya kuri vapfuma vanhu vakatodaidzira 3 months hatifungi kuti panga pati panyanya kurebesa nekuti ngatoti munhu angadai atotsvaga pfuma imwe ingadai yaungana. Chandiri kuona apa patoda counseling yakasimba pamhuri its first nekuti wakapinda mumba uri mwana muduku hasiuziva kuti chinonzi imba chii uyezve zvinofanirwa kuitwa kana ndapinda mumusha wevanhu ndezvipi. Chekutanga ndaona kuti uyu akapinda mumba iri asiwo kubva pakutouya kwake zuva rekutanga haana kugamuchirwa namai. Mai vanoti tenge tichitarisira kuti ticharima tokohwa tozonobvisa kumubvisira ari kumba kwavo, asi zvawakatoita zvekumhanyisana izvi mai havana kuzvifarira. Kubva ipapo murora namai vakaramba vachitsvaga zvinhu zvokuti waramba wakatarisa murora. Mabonzo wachiti wakaenda ukanohandira kumunda wakaita sei, wakaendesa mwana wangu kumaprofita, of which murume ndiye anga achifanirwa wanga achibvunzwa zvokunzi wakaenderei kumaprofita nemwana wavanhu, but wangu wachiti murora ndiye akatanga kuenda. Saka ndaona sekuti nyaya dzese idzi dzazoya pakuti murora arongedza aenda kumba kwavo murume wake asipo nekuti anga achinetswa namai. Saka mai baba wakuda pfuma yavo, iye muchida kuzoita mari mai yaya ndo nyaya yavo panapa. Right, manzwai ndabvunza mubvunzo wekuti ane makore mangani, akati zwa ine makore mangani. Sharteo wabereki mune mhosva
vabereki vashandiro munoziva kuti mune mhosva. Hatizvibvumidzwi kudzingira mwana pamba, ende hazvibvumirwi kurodza mwana ane under 18 years muZimbabwe. Imhosva yamakatakura iyoyo, kuti makadzingira mwana ndosaka pasina rugaro rwakanaka. Chekutanga, makadzingira mwana, mai vaizviziva kuti mwana aenda kundoona kwaana mwene wake. Baba wasvika, mai hawana kutaura, wakada kuita semunhu akanaka. Vari kupimaiwa handisi kuona iyi, handisi kuona imimi mai makapa mvumo here kuti Shandewa aende kundovhakacha kweyo? Inini handina kupa mukana mumwana, chete kuti kana zvakutaurika zvichibva kuna vamweni, inini mwana uyu ndaizviziva kuti arifambidzana nechinekomana wake. Asi kumubvunza chokwadi paari papa, musi wachona waida kubuda ndakamurambedzera kubuda. Nekuti inini yange iri Friday, musi wemanhu wachona mwana wangu anga ada kuenda kuchikoro. Kune kosi yaida kunoita kubi kuHarare. Ndikati Shandi chigomera kuita zvemukomana wako, nekuti mukomana nechikoro hazvikisei hazvipindirani. Asi kuti maizviziva kuti ane mukomana, zvinova kuti makange matone nhoroondo yekuti ane chii, ane mukomana, anga asati ane nhumbu. Saka mugozomumisa sei zviro zvamunoziva kuti ane mukomana, munogozomumisa sei imi muchizviziva? Inini ndakatomutsiura inini. Mugomutsiura sei kuti imva yambuya mudare toda chokwadi? Nekuti munoda ndaizviziva kuti mwana wangu ane mukomana. Handii zviro kuti paine mablessings enyu ekufambidzana kwake nemukomana wani. Uye futi mai wavo vakarambidza Shantero kuenda kundoona mukomana wake. Mukati zvokuda kuenda uko nechikoro hazvidini hazvire. Mama zizoya sei kuti anoda kuenda kundoona mukomana wake? Akataura kuti ndoda kuenda kunotora foni yangu. Ndozvaakataura, mukomana wangu atora foni yangu. Ini ndoda kuenda kunotora foni yangu ndimupe yake. Ndikati hazviite baba shona wangu achida kubuda. Baba shona wangu wabuda. Ndinoda unomirirwa masikati. Kugade kuda kuenda. Kwafuni nesi kwakutula. Mai mataura imi uyasata taura ichi wasataura. Maiziya kufambidzana kwemwana wangu nemukomana wake. Handii. Muchiona kuti makange muchi baba waizviziya here? Baba wacho vakanga vakokana nazvo. Baba wacho vanaka. Ndati waizviziya here? Waisazviziya. Handii. Zviro baba vaisada kuti mwana adi wakanga ari strict. Vasingadi kuti mwana adi adana nemukomana. Asi imimi maiziya kuti mwana anodana nechi nemukomana. Mogoramba sei mataura maizviziya? Aiwa kufambidzana zvekutoesangana kana ukaziya kuti munhu arikudana nemukomana, ungazosaziva kuti vari kufambidzana rudo chii? Handiti rudo wairi, rudo runogoita pasina wairi. If it means unotoziva kuti mwana wangu anotofambidzana nechi, pachishora tototi anofambidzana nemwana wangu. Maizviziya kuti mwana wenyu anofambidzana nechi? Kana kuti maizviziya kuti mwana wenyu anodanana nechi? Handiti. Kana kuti maizviziya kuti mwana wenyu ari in love nechi? Handiti. Ese ma-adjective you can look several to discuss to describe the relationship echi yemwana wenyu. Imi zvamaiziya kuti mwana wenyu ari kudanana nemukomana ari under age, maiti zvinosvika papi? ndosaka ndaimurambidza. Dai maimurambidza mukadai makataura kuna baba kuti mwana akufambidzana nechi? Handiti. Ndo zviro zvatinoratidza kuona kuti mukadzi akadii ari kuramba. Wochiendaka kune vipawa kuti dai baba mwana ari kudanana nechi?
toziva kuti maramba. Kana imi musina kuzvitaura kuna baba, maiziva kuti pane chimoto apa. Baba vakanga vari mustraight. Imi muchiziva kuti mwana ari kudii? Ari kufambidzana. Ende maizviziva kuti mwana aenda kwani? Kwaamweni. Nekuti maitofonera naamweni. Muchitobvunza kuti amwene kuri sei? Maakuzwa sei? Maitoziva kuti nhasi hawapo. Wadzoka. Zvese maifonerana. Zvichireva kuti imi mai naamwene makanga mune rimwe chete. Makadii kutaura kuna baba? Vantu mamboti aiwa handira kutaura. Aiwa kuti kuwirirana nazvo kuti vaidana nababa tinzwai tichibvunza mibvunzo. Takubvunza kuti makaritaura here kuna baba mukati kwete? Handinoda mataura pekutaura. Handisiri ini ndakavafesa asi kuti kune munhu akauya ivo vakatanga kukukuta. Asi ini ndakataura navo fera. Kutaura nani? Kuna baba wacho. Vairegererei imimi muchiriziya? Ini baba wacho ndinomaziva kuti havati zvisina basa. Nekuti mwana wacho munohwanisirwa nenhau yekuti achistriki kune madzimai enyu anokuhwanisira vanaodanana imi musingazvizii muchihwanisirwa. So zati paita problem manje ndo zvakaitika kuti havana kutaura chokwadi kuti ndapa mvumo yekuti mwana aende kune mukomana, nekuti pamwe baba vatorwa namai zvakare kuti unobvumirei mwana wako kuti aende kunoona boyfriend, mwana wangu achiri under age. Handiti ipapo manje baba vakazonyangadza pakuzodzinga mwana ane under age. Mutemo wemuZimbabwe unobva wasungira kuti makazviitireiko. Yekutanda mwana ane under age munoenda mujeri izvozvi. Nhau iyi munoenda naye mujeri kuti makarodza mwana ane under age. Mutemo wakuti mwana haabvumirwi ende asati ane 18 years handiti? Unosvitsa tine 18 akatosvitsa 24 January. Ndowa January. Rora raiva kutozodii kutozotaurwa zverora nezvebonde after 18. Saka ipapo ndo patinozototi right taane reprieve kuti nyaya yamakaunza mutemo wangu wasati wajeka uye ane 18 years. Saka ndaakuibata but tiri kutaurira kune vamwe vane mhuri dzavo dzisati dzaeka. Mwana kana atoita zvotonzi kana dei ari below 18 akaita nhumbu ari pamba pako iwewe chitomuchengeta iwewe mubereki nekuti ndo aita irresponsible. Uye kwaane mutemo wakatosainwa wekuti mwana akatadza iwe mubereki ndiwo unotoenda mundomupikira mujeri. Murunzwa mitemo iri kuuya yakawanda iri tafu. Ndiwe unotondopikira mwana wako kutadza kwaaita irimo muWhatsApp wangu ndingatoti ndiise pagroup. Mutemo wakatopasiswa ukatosainwa napresident. Wakuda kutoti ungochivisiswa mutemo kuti mwana ari below age akatadza iwe mubereki ndiwe gara yenyu wangu. Iwe mubereki ndiwe unondomupikira mujeri mwana iyeye. Saka onai kuti mwana wadi mawachengetedza. Mwana aita nhumbu below 16 irresponsibility yako iwe mubereki watendera kuti mwana andonyengwe. Zvamai avo zvokubvura mwana kuti andonyengwa mwana ari below age. Kana achindonyengwa vanotarisira chii paari below age. Saka zvese izvozvo. Saka nenhau yekuti nyaya iyi munoda munoda kusimudza maroko ndakauti tiite kamambo pane nyaya iyoyo semaburiro azvaita mapepa avo avakanyora mwana achiri under age. Ngekuti pawakauya wachisuma awakatotambira pfuma mwana asati asvika
18 years. Saka ndo padatu kutoti tosimudza kuti mapepa awo iwo yakanyorwa kuna December. Saka mwana anga asati akwanisa. Right. Saka nenhau iyoyo yekuti zvinhu zvakaitika zvisingabvumirwi nehurumende, imi muine mhosva muchindorodza zvatakuita, mukomana achangondobhadhara madamages handiti, mwana odzoka kumba kwake, kumusha kwake. Awa kana wazoda kuti wachiroro since above 18 wochizoronga kuti wangarore here zvakanaka, wachiwirirana uye paine kugara rimwe chete. Asi zvatinoona, muri kuona behavior iyo ndo zviri kutaurwa neconstitution kuti behavior yewana waduku anoenda kundororwa haasati akuziva kuti ndiye amweni, haasati akuziva kana kuti imba, haasati akuziva isusu vabereki tomutaura tenda undoite mukadzi. Tisu tiri kudii? Tiri kukanganisa. Mwana anga ine future chikoro chaitadza kuti aende kuchikoro chamama akamuplanira musi wemande chii, iye asati andosvira. Chaka chiri chii chaitadzisa mwana kuti aende kuchikoro. But maida kuita good riddance kuti mwana mumutandire aende. Anyangadza adzoka imba mai ndima mchimutaura pakuna kwacho kuti mwana atoneza baba ane boyfriend. Baba wacho waisata baba wacho nehasha wakavhanika achiende ku boyfriend. Wakutokanganisa munhu. Panzvimbo yekuti waite kanzi mwana iye wakutokanganisa munhu, wakutoti mwana ari underage chifanira kumurume kwanga wavo. Hapana nhumbu, hapana chii. Saka nhau idzi dziri very, hurumende iri kutarisira nyaya idzi. Ine kuti sedaro ndiri parise kuti aiwa ngaandororwe, hatikwanisi kuti tipasise nekuti unotozonzwa iwe media wakutotaura kuti mambo wakapasisa kuti mwana akanga ane underage hadi arorwe. Hatisiri kuripasisa, asi taakuchitongoita madamages ekuti paipe madamages mwana odzokera kumusha kwawo osununguka, wachizodanana wochizoita kurora, muzoenda mundoita rora. Right, madamages obhadhara chii? Modena ndataura zvakawanda. Madamages semisi yese changamire mambo panenge pachiti mombe 3 yababa, yamai nemhanyamusha kana kuti yechimanda, then pochiita kuti aine nhumbu pauda nemudzi nazo. Ndo madamages. Mambo nemamirira zvakaita tambo dzokera kumba pauda madamages mombe 2 ndo dzingatoshanda nemudzi dzachona kuti angodzokera kumba. Patsika dzedu dzichiwana mombe ndo yemadamages, then kuita shamhu yaanorohwa namambo, iye muchinda yekutera mwana waduku. Changamire kutaura kuti takutotedza strict mutemo uripo. Mutemo uripo kutaura kuti sekutaura kwambokuita madamages ega, kutotaura kuti ng'ombe yamai nababa yatopateroro, therefore zvakutobviswa pasai. Takutongoita strictly nenyaya dzemadamages, obhadhara damage rega ramunenge mataura. Kana iri ng'ombe obhadhara ng'ombe damage. Awa wakwasha kana wazofunga kuti tanga kuroora uchitanga kuti wakuroora, depending now na teza wacho wakanga wana kuti mwana uya azodakara kusvika pekubatsirwa wakangonyarara wakadini, anogona kuzodzoka kuno kudare rino uchiuza kuzofambira sei.
Asi pari zvinezvi ndinoona kuti idamage rega richange riri strict. Ndotenderana nemutombo yataura kuti abvise mombe yedamage. Mombe imwe inouya kwamambo yekuti mukomana uyu apedze zvoteera vanhu. Ndafunga kuti panogona kubviswa mombe mbiri kana kutoti idzodzo dziri 3 nokuti madamages anogona kudamagwa ungoti abviswa umwandara but uyu akadamagwa zvokutoti atone nhumbu patone munhu apa. Saka ndifunga kuti zvakangokodzera kuti madamages aende pamombe 2 nembudzi 3. Ndiri kutenderana nezvakataurwa nemutongi pamadamages anofanira kunge achibviswa pamombe 2 idzodzo nembudzi 3. Kana paine mari yanga yanyoreswa kumunyori inoda kuti itaurwa yakadaro, handinazonzwisa kuti pataurwa mari yemadamages. Saka izvozvo zviri 3, mombe nembudzi nemari yacho, zvobva zvafamba zvakadaro sekutaurwa zvaitwa nemutongi abva kutaura kuti zvinangane nemadamages. Ndambosvika kuti ndipe judgment pane nhau idzi. Mambo hapasina mari ichabviswa madamages iwaya, mari hadzichabviswa. Right. Iwe mukomana Shadri, nawo une mhosva yekurara nemwana ane underage. Unozviziva here? Imi munozviziva here kuti mune mhosva iwe Erika yekuentertaina mwana akange aine underage? Mungu ndine mhosva. Ndaida kudini ndatambidzwa. Watichi? Ndangotambidzwa zvanzi. But kamwana mwana muduku uyu. Kana achipa mwana wako achidana nekamwana kaduku. Iwe uchiuya kachikubikira. Kamusore. Saka ndakapa kuuya kwawo, saka ndisina kuda kuzvigashira. But wakazvigashira. Ndakazogashira ndatoona kuti izwa Erika. Wakazvigashira paakauya achikuona ukatomubikira uchiti murora zvese uchidi chawakazokote pazoshata apo ndipo wazodii wazoramba, asi initially wakatozvigashira uri mese. Vese mukatobika sana. Handisi kuramba. Saka ndakati ini ndaitarisira kuti zviri kundinetsa kuti unopa judgment ipi vanhu vacho vese vaine mhosva. Right, chimbobudai ndichifunga nejudgment mozodzo mumbogara panzara nekuti mese muripo mune mhosva yamakaparticipata pamwana uyu. Ndambokuburitsai panze tichida kumbokonsulta nemachinda angu muno mudare kuti tione kuti nhau yenyu tingaifambise sei. Hazvitenderwi muvabereki kuti muti mwana kana akanga akanganisa momutandira kunze sembo kuenda kwawanga wauri. Zvinoita fanira kunge munenge muri kudzingira mwana senge musingachagoni kurera mwana wenyu, maakumutandira kuti aende kundorohwa kundozvionera. Hazvitenderwi, imhosva iyoyo. Vabereki makakanganisa. Namai waiziva kuti mwana ane mukomana, mwana achiri kuchikoro. Ini wangu mwana ndinaye musikana ari kuita form 4 form 5 pasiripei. Kungonzwa mai wacho chete kuti mwana atoita boyfriend, chinova chibhebenenga chaiko chaiko.
kuti mibai aitayo inova chichibhebheneka nekuti haasati akutombotenderwa amuform 5 akutanga kubhebheneka. Munofana kuita instill discipline. Saka dare tikadari izvi tiri kutozviringidza vabereki maakuenda kudzimba maanondotandira vana. Ende chiziyai kuti zvekuti vana vaakubvumirwa kurara nevakomana izvozvizvi mutemo wapa 18 years. Before 18 years mwana haabvumirwi kuti arare nemukomana. Saka vabereki endai mundochengetedze wanasikana. Kune mapressure group emadzimai ari muno muZimbabwe. Kungonzwa chete izvozvo munoswera maamujeri. Saka irombo rakanaka kuti mwana uyu akakomita chiitiko chakaitwa pamutemo usati waapa 18. Dai wanga wapa 18 munozikanira kuti simukai mutoende kumapurisa mutoende kundodii mumujeri, nekuti mese muri 4-5 namai mai vaanzani Shanteo mai vaShanteo mese mamuine zikumhosva rakasimbarara. Naizvozvo Shanteo anodzokera kumba kwavabereki ondorera mwana iye, then mochitozotanga patsva. Iwe mukadzi wako unomuda, iwe mukadzi murume wako unomuda. Saka muri vanhu vanodanana nemapfuura 18 years. Saka mochitanga kuti toona kuti madii mauchizotanga kundopinda kuti takuuya kuroora patsva zvakanakisisa. Asi ndine nhau yekuti ivo vakarara nemwana wevanhu anga apfuura hake 16. Hurumende yakanga ichire confusion yekuti yaitendera mwana kuti ararwe 16 but kuroorwa ozoroorwa 18. Vanhu vakabvunza kuti ko pakati apa parara navanhu chinozoitika chii kana munhu kana ararwa? Inhumbu inototiite. Ndokuona kuti mutemo iwo wainetsa kuti unge uchibatika kuti munhu anyangadza chii apa muri kuti ngaararane uye ngaasaroorwa. Asi tiri kuti munhu kana aakutorara nemunhu iye ngaabva aroora, so that aite mukadzi wake. Naizvozvo iwe uchandobvisa mombe yemadhameji 1 yaunondoripira madhamages ekuti wakarara nemwana wevanhu iko zvino atoone pamiro. Zvamuri vanhu vanodanana chiitai kuti muteedze gwara rekuti imimi mukadzi nemurume rudo nderwanwa here. Ndinokwanisa kukupa example inotozivikanwa muno maRusaka kuti ndakange ndiine shamwari yangu inini akanga aine mari yake uye nemhuri yake. Mwanasikana wake ndokudanana nemukomana. Adanana nemukomana ndokubva aramba kuti aiwa urooro wanga wari below age. Wairawa ndokubva murume baba watora mwana wavo ndokumuendesa kuUK wachida kuti vamutizise pane mukomana wavo nekuti vaisada vaiti mukomana murombo.
mwana aenda ku-UK, asvika ku-UK chaakaita chekutanga achishanda, chekutanga chaakaita kutengera tiketi murume wake uyo asati apa baba wake kana chii wakamuendesa, akatengera murume wake uyo tiketi kuti atere kui ani murikuona power of love. Imimi mamistake anoitwa nemurora musamaki handiti. Imi makambomakwa here kuti magona apa matadza apa magona apa matadza here pamakarova nekungwara kwenyu maimbomakirwa naamweni ko nhasi munoda kumakirawo ichi kundorwanda nemugwenzi kuda kuona kuti ari kuita chii chamuri kutadza tsvaga imistake handiti. Saka waregerei wawirawo kuti wadi wachizonyatsoodanana wega watorana wapei musha wavo mawapa musha wavo wedza ikandoita nyope ndezvake mutaurai nemwana wenyu mudzidzise kushanda handiti. Musapindire mumatare e1. Saka naizvozvo tese tiri vanhu tese takanga tiine mhosva dzedu dzatakatapura, saka munondoibhadhara rini mombe. Mombe yatoda kuibhadhara asi matsvagira ndinoita ndinofoja ndichikumbira kuti pamwaka wekuti tatengera foja sazokuitibhadhara fodya tongoti April, kupera kwaApril kwajune, June 30 unenge waendesa. Asi hatisi kuti chirega kundodiwa kuti inokumbira imi musachareke nekuti kana dei mukandogara naye hapana mukadzi wemunhu mucharara naye here hamucharara naye. Zvino zvakatoitika ende zvakaitika panguva iyoyo zvakaitika mami nehasha. Musaite hasha dzinobvarura hembe. Ngani chikumbiro chekudai vari kuti fodya kutengeswa kwayo June oinde drought izvo zvinomira akaita nazo tinodzoka futi fodya vanondoita mabhinda uko akunosenzera nekuti ane mhosva tangomupa time yekuti adi abhadhare. Kana asina kubhadhara by 30 June munouya kuno kuti haana kubhadhara. Kana azouya dare rakusimuka kundotora iri, kana dare rakusimuka rinozondotora dzaamombe mbiri handiti dzene dzakundoti nhamombe mudanga mavo dzirimo mbiri dzekuvhuripirai nekuti pane makosti edare handitadzwisana. Zvanoona kuti 30 June maendesa kana iri mari yemombe yedare i350 zvinoona kuti chitsiru chinowanikwa che350 unotenga chinobereka chaamudanga unopuwa 350. Mombe mationa chitsiru chapfuura paitori mombe chavo 1 year 2 years chine chakutobereka makuenda kundodii tengesa. Kana dei mukapuwa dhonza munongotengesa motenga tsiru rinondobereka. Pane achine mubvunzo here? chinawo ndakanga ndasangana nari masasa saka iye akaita singopfekana kudai saizvozvo ndatonga ndapedzera mudari pamwene wacho mwana usazongopinda futi akatukana ukaita sei mwana unoda kuti ipinde here kana kuti unoda kuti ndangoti amusapedzekare matukano zvakadari zvanhu vanotukana inozovara here chimari right zvamaita kuti makosi edare re1 nekuti mamwe ari maramba minoti isachapinda ndi nekuti saka imari masamuni ngereke 8 years
Noti yese tatesa munhu 40. Saka munobhadhara mubvisa ne$40 yemakosi yavo ne$10 yawabvisa kuita $50 yemakosi ekukunza ekudaro. Hamuna here izvozvi muhamabhadhara kubhadhara tezvarawo waona izvozvi mubhadhara $50 yemakosi kuna tezvarawo. One week. Tezvara hanzi handina bhazi yekuti yangu tezvara yenyu hanzi handina bhazi kama uchaperi pane muzukuru wamakutarisira. Sorry, hatisi kuramba asi kuti takatoita kujuma ezvitatosiya zvikwereti kumusha. Hatina chatiri kuramba pane zvese zviri kutaura. Hatitori neizvozvo. Asi hatina chatiri kuramba pane zvataura. So 1 week to pay, then your junior, how many months? March, April, May, June, 4 months to pay. 30 June, cost 1 week. Right, 2 simulating.